Opa muchinguri Kashiri aiwa ouya panapa tichiona achirigreta kuti aiwa zvaitova nanhamudena ndisina kuenda zvangu kuinauguration aiwa yaDaniel Chapo nemashoko auya akapindurwa nevanhu auya akaudzwa makobvu nematete kunzi imi ndimuri kukonzeresa chaos, imi makangono inaugurata kureva kwevanhu. Sanapenda mashoko anobuda ationa kuti aiwa Opa muchinguru panapa anyatsokuona chimoto ndokupa subscribe like out on the bell icon. Tipinda pendo pake anobuda nyora chiti as the representative of the SADC chairman, His Excellency President Emmerson Mnangagwa, who is currently on annual leave, I, Honorable Minister Opa Muchinguri Kashiri, proudly led the Zimbabwean delegation to the inauguration of Mozambique's new President Daniel Chapo. This moment underscores our commitment to strengthening regional diplomacy and fostering unity among SADC member states. Tomashoko ayakatogwa naMuchinguri. Topinda mukoma section vanhu vakanyora chiti hayasi zvakaoma hazvo makaenda kunopembera kuraiwa kuri kuitwa vanhu ka kufara nepanodeuka ropa shuwa zvimwe zvacho itaiwo muchitya Mwari, magumo edu tose iguva basi. Vanobuda nyora chiti but kuprecap aiveko modha rupinda wachiti iko kusakwana haunyari here kumbunyikidza vanhu. Mugondi ari kupindawo achiti you are leading a deceptive delegation representing injustice and corruption against the people of Mozambique, orchestrated by Mnangagwa. You are as bad as all of them. Your days are coming to an end. Justice will prevail. Vanopinda vachiti strengthening diplomacy and fostering unity outside the borders, yet cooking chaos at home through unnecessary spending with cronies, unconstitutional term extension. The party is divided and the future is chaos. Adding too much lipstick doesn't answer to stomach problems. Mama tomashoko avaya vakaudziwa zvoti abvanyarara kuti zi ngotizai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko auya akaudziwa zvoti panguva inoi akadzikama zvake akagara aiwa akanyarara. Tudze mafungiro enyu penda comment section medu, so subscribe or like, so on the bell icon.